motsvaka vasati vazvipira kuna Baba, mozvininipisa muchivashandira, movaitira zvamakaitirwa naJesu, kuti naivo vave nomukana kuti asati auya gwepiri vave vakazvipira kuna Jesu, naivo vave zvisikwa zvitsva. Unoti iyi, kana vanhu vachigashira the ministry of reconciliation, inovuya ine the word of reconciliation. Hakungovi ministry chete, kana mashoko kutaura unomapuwa wave ikoko. Ndambowana mukana ukuita maBible studies na vamwe mai ndofunga vaipinda Jehovah's Witness. Saka takatenderana ndikati kwavari, mastudies atichaita ini ndine mitemo miviri. Kana tatenderana pamitemo iyi, mastudies wochiindawo mberi. Mastudies atichaita ndeBhaibheri kwete kereke. Munotenda here kuti tichastadha Bhaibheri? Toa kuti iro rinoti kudii? Izvo handina hangu problem nazvo. Ndikati number 1 magoni. Number 2, zvataurwa neBhaibheri ngatiitei izvozvo. Alright. Ndikati okay. Saka ndomva tapinda ndikati right, indoshandisa aka ka-Manual of Bible Doctrine. Ndoverenga mavhesi, ndohwakuti anoti kudii. Imwe neimwe study pamastudies 52 anofanira kutiratidza Jesu. Hakuna study yaunopedza ukasavoneswa Jesu. Kukazvoitika sei? Ndikati tichavona tichinda. Saka ndomva tatanga kudzoka kwaJesu, ndokupinda rutongo, ndokupinda sabata, ndokupinda. Takazvosvika manje pane imwe study inonetsa inonzi iyo the Trinity. Nyaya yokuti kuna Baba, Mwanakomana noMweya Mutsvene. Ipapo pakaita nyaya. Tikaverenga Bhaibheri, ndikasvika pandakaona kuti zvino ndaperegwa, zvino ndamirira kuti zvino Mweya Mutsvene ngauchipindire. Pakaita runyararo mumba, takamirira Mweya Mutsvene. Tikati tiri murunyararo, ndikahwa kune chiri kurira pamadziro chichiti kwasha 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 kwasha. Ndomva ndatarira pane ziwachi riri pamadziro. Ndikati right, thank you Jesus. Ndikati mai, tarisai watch iyi, ina mavoko mangani? Kukaina matatu. Ndikati right, zvino zvaina mavoko matatu, patinenge tichida kuverenga mamaseconds paya, tinotarira gupi rivoko kugunomanya maningi. Ndikati ko pamaminutes pamune mchibheka nditi munoshanda namaminutes, kukai ndinotara kamwe kafupya. Tichiri papo vasati vafunga, ndikati munoenda kubasa nei? Kai ndinoenda nemota. Ndikati palight regreen munoita sei? Kwati ndopfuura. Kakorikata orange, kwai ndinogadzirira kumira. Korikatsuka, kwai ndomira. Ndikati ndemwe Trinity futiyo. Ndiwo mashandiro eMinistry of Reconciliation neshoko rereconciliation. Unosvika paunoperekwa, Mweya Mutsvene opindira. Bhaibheri roti you shall witness kuti God was in Christ. Mwari waive muna Jesu, achishanda naJesu kutinunura kumadhaka. Isuvo tofaniravo kuwana mukana wokushanyira vamwe vakanunurwa kuti tivahwededze kuna Jesu. Kare
tichiri majaya takati singakwanisi kutenga mota nyuwani. Saka waitsvaka hama ine mota, wodira petro mumota make, woenda kumaplots, tofamba kumaplots, ondotsvaka mota yakambofamba, ndomva vaneta nayo, ndomva vasendeka, ndokurasha. Saka ndidzo dzataitenga, taitora togadzira mavhiri mirepapo, yodhonzwa yondopakwa in the backyard. Ichapazwa mota yose. Masits uchatsvaka unogadzira masits, injini togadzira isu, body kotsvakwa panel beat na spray paint, magetsi kotsvakwa unoita magetsi. Ichakandwa mota igosungwa mabhaudhi manyuwa, injini kogadzikwa, mafita godzoka akanaka, zvose zvigovunganidzwa pamota yakambofamba nokurashwa. Nerimwe ramazuva key ichatenderera, maspoon gweje injini yamuka yombotestwa, yoenda kuVID, yondopasa kuVID, yodzoka mumugwagwa, yongenga nedzimwe. Mwari hatumi ngrozi dzokuzotora vakarashwa nenyika, unotuma vari muna Jesu kuti nanga kuna ningi, wondotora ikoko kwakawondomoka nokurashwa, wogadzira zvishoma. Nerimwe ramazuva uchakwikwidzana nenyuwani mumugwagwa. Why? Nokuti mweya waJesu uchapinda maari, uchanyuka kwaakaraswa. Araswa, iwe wadzosa, waita waJesu kwaari, unodzoka kuna Jesu. Worindira kudzoka kwechipiri kwa Jesu. Hama dzinodikanwa, mashoko aya kana chisvika kuKorinti, vekuKorinti vakanga vari muna Jesu vakapinda pabasa rokupinda muguta reKorinti, ranga rakavunganigwa nevasingatendi kuna Kristu, ndokupinda neshoko raJesu. Zvishoma. Madzimai ana vana baba vasingapindi mukereke yaPauro, vasiri muna Jesu, ndokutuma imwe itsamba, vakati zvino isu zvatazvipira toita sei? Tosiya here baba kukai? Kwete. Nyaya haisi yokumbosiyana, ndeyokuti vavonesei chiKristu. Kana vari baba vari muna Kristu, wonesai mai muna Kristu. Kana vavona Kristu munewe, vachabuya kuna Kristu. Why? Nokuti vavoneswa newe. Nyaya yatinoraramira haisi yokuti kana ndave muna Kristu ndobatirira ndakavanda. Inyaya yokuti svakavo mumwe usimo muna Kristu. Ungavakaoma sei, zvinyoro, slow but sure, uchimira saJesu, hakuna kuda kukhava zvechimbi, no, slow but sure. Kune vane zhara yaMwari vari kushuva kuti dai kwasvika mweni kana jongwe ringaurawa, kana jongwe ringafa, nokuti mweni wasvika. Ndirini pamba pano harimbofi, kunotsvakwa zvimwe, kana unzi airindirai zvamanheru zvinouya. But kukangosvika mweni, kana huku iri pamazai, vasopi inokwera yasevo, mazai aenda kune imwe. Saka tiri kuti kudii?
tiri kuti isu hama dzinodikana, Jesu wakatidana tiri kwatiri kuti isu tigopindavo mubasa rokukumba vasati vapinda muna Kristu. Unovhara nyaya yake apa ndichivharavo ndichiti, unoti iye, we are now ambassadors for Christ. Kana achitaura kune vekorinti vaiziva kuti tiri pasi peRome. Rome yakanga yakadividwa in two. Vari kuwest vanhu vakanga vazvipira kuti Rome zvose zvayauya nazvo tinogashira kuti yes nkosi. But vaigara kueast ndiko kwaive namakororo ose. Kwaka kusingapindwi kueast. Kwaive navanhu vakavachiti isu izvi zveRome hatizvidi, tinoda zvedu zvokungorarama tiri vanhu takadai. But chaitwa nehurumende yeRome yaitsvaka vari kuwest, vorayirwa, vogadziriswa, votumwa kueast kuti chindai kueast mundotaurira vari kueast nezvakanaka zveRome. Vaipinda kueast vokuwest. Vamwe vaibuya vakabvarwa mabhachi vachimanya chaizvo. Vamwe vaisvikapo vogashigwa zvakanaka, vopupura. Vavapupurira uko voti handizvo zvazviri, hazvidai nokudai, konzi buyai muhovona. Vombobuya